pachi pamwe muri yezimbabwe tadzoka zvekare nenyaya dzenyu right. Regai tipinde munyaya yekutanga. Makasimbere vatete, makore mashanu apfuura ndaiva muroogwa mutsva pamba pavamwene vangu. Murume wangu ndiye aiva gotwe, saka vamwene vakati tichamboita nguva tichigara nawo wozoturumura kana mwana achinge aine 2 years. Handidi kunyepa mukugarisana namai tainge takagarisana zvakanaka. Vaiva munhu anofara kwazvo, munhu aienda kusvondo vhiki rega rega. Asi mukugara kwedu tese uko amai vaive nerume imwe chete yavaisada kuti ipindwe. Makii vaigara vakamaisa mubhodhi umutete. Rumu iyi zvakare ndiyo yaigara chikafu. Wedha ndiwo atenga uchatengwa nemurume wako, chikafu chaingogara murume iyoyo. Chero kada kuisa chikafu mukicheni vaidya magaka mambishi vasingadi kana chikafu chero bedroom mako. Ndakangotiwo ndiwo mutemo wepamusha apa, zvaunenge wawana zviripo siya zviripo. Asi zvadaro amai vakazoenda kuchechi kumusangano, nzara vatete ikange yapinda mumba. Apa ndainge ndatenga upfu kuda mai vainge vakangamwa kuburitsa upfu. First day ndakashinga ndikarara spaghetti. Asi uri muzvere vatete hakuna kwazvinosvika. Ndainge ndava kutohuta nenzara kuzama kuvafondera kudai foni yainge isingapindi kuda yainge iri network. Ndakaona kuti izvo ndoziya kwakutsvaka key cutter. Akauya akacheka key kwakuvhurirwa ndokubva aenda hake. Ndiniwe nechigaba kwakunosangana nemurabaraba wenyoka wairatidza kuti waimbenge uri muupfu kana muflawa, sokuti nyoka iyi yainge yakachenuruka kuti mbu. Upfu uya handina kuzombouchera, ndakavhunduka nazvo ndikafondera tete vangu vakati nyaya iyi yaiva sensitive. Ndaifanira kusafukura hapwa mangwana zvinonzi akati puma uroyi. Amai vakadzoka, ini ndainge ndatokiya dhoo iri vatete. Ndaiti ko kana ikabuda ikandikobora ndigodii. Amai vakasvika vasati vamboisa mabhegi pasi, hanzi mai kuru makaonei? Ndikati hapana mai. Mashure akazoitika vatete ndeyekuti amai vakati pano pane nyoka iri kuda kundiruma. Ndiye ndarumwa ndiye ramadya sarai. Vatete chandisiri kunzwisisa ndechekuti nyoka yakavapandukira here? Kuona kwandakaita nyoka kune zvakavhiringika. Nanhasi handisati ndabufura nyaya iyi chero kunani. Takazoedu kuNamibia makore 2 apfuura. Imba yakambozama kutengeswa. Vose vanozama kutenga vanouya votsvaka refund voti pamba paonekwa nyoka. Vatete ndakati iyi handikomenti mangwana zvinonzi wakati amai vairoya. Zvakaoma. Right. Hanzi rooranai vematongo handiti. Ende uyezve kunonzi tangai kunamatira mapatina evana venyu. Kana uri mubereki ane vana izvezvi magrade 1 magrade 2 zvonamatai kuti Mwari gore richaroogwa mwana wangu itai kuti aroogwe mumhuri inosvika Mwari. Handiti karoonanai vamatongo, don't be unequally yoked with unbelievers. VekuRoma ngavarora nevaRoma, vekupostori ngavarora nevapostori. Kuti zvisati netsa pamberi apa vanogarawo kumatongo vamwe chete mune muchidoziva. Pane vamwe pasta vaiita presentation vakati vakaenda kuvhenda uko. Ende hanzi culture kumavhenda uko. Kana vakanzwa kuti unoda kunorora pamusha apa, hanzi vanoenda chembera dzacho dzinongoenda dzonoswera dziobserva vana. Vanoobserva behavior yevana vodzoka zvavo. Kana vadzoka vanogona kupa green light kuti aiwa roora kana kuti usaroora, because vana they reflect our characters isusu. Saka kana muchirovana mumba vana vacharovana, kana muchituka zvinyadzi vana vachangotuka. Pane vamwe vanhu vanotuka zvekuti unoshamisa kuti imi zvinyadzi izvi munombozviwanepi? Tozvoda kubvunza zvekutuka uchituka munhu uchingotuka. Pane vanhu vanotuka zvekudaro. Vane vakangodzidzisiwa. Remember, development is shaped by the environment yaunokura mairi. Saka tiri kuti kudii? Ndiri kuti munhu usati waroora imboita hatitoita totoadopta kakaucha yechivhenda yekuti tongosvika togara toobserva zvinenge zvichiitiwa pambapo tisati tarodza vana vedu. Urai chigai tipinde munyaya inotevera. Vatete yangu inotanga pakushandira kwapapa. Ndakawana basa sabopu dhiraivha kune umwe mushumiri weshoko anotozikanwa muno munyika. Asi handina kutanga kuvashandira vari popular. Vaingovawo munhu ari ordinary. Vaitogarawo mugeto vachipfumburawo huruva vachienda kuchechi netsoka. Vatete chandisinganzwisisi panapa namama kuti yaiva dedication here yakazosandurwa nekuda kwemari. Mama napapa upenyu hwavo hwakazosanduka mushure mekunge vandioneka vachiti vainoona spiritual father wavo kuGhana. Vakaenda vakadzoka. Vadzoka upenyu hwekusvondo hwakatanga kusanduka. Chechi yainge ine vanhu vasingasviki 40 vatete. Yakatanga kuzara kuti pamwe zvekuita kufashukira zvekuti vamwe vaigara kuoverflow tent. Vatete minana yakatanga kuitika muchechi zvekuti mbiri yakaenda kure. Papa namama vakabva kugeto
kwakuendawo kumasabhabhu aifura mhepo nekutengawo chino nechocho. Asi mumba umu makaita imwe firiji yainge isingavhurwi vatete, yaigara yakakiyiwa firiji iyi yaiva deep freezer. Zvakatondishamisawo kuti zvakatanga rini, nokuti kwese kwandainge ndabva nayo haisi type yekunenerera munhu chikafu. Ndakangosiyanawo nazvo, makiyi acho aitogara mumuuro. Zvakaramba zvakadaro kereke richikura. Vatete rimwe zuva gava rakadambura musungo, firiji iya yaivhurwa makuseni-seni, asi zvaindishamisa hapana chandaiona chavaitora kana chavaisa. So umwe musi vakaita emergency call yekuti kune mwana wesangwa arohwa nezvinhu, so vanoda kunamatirwa. Vakabuda vari chahwiriri ndokukangamwa kukiya firiji iya. Vatete munongozivawo kuti chaunorambidzwa kuita ndicho chaunoda kuita. Ndakanoti nyawa ndikanovhura firiji ndokuona hai mani, mune karusvava kakatonhoreswa nechando kakasungirirwa mushonga nemucheka yakasiyana-siyana. Ndakatya nazvo kuti mwana uyu ainge ari wani, nekuti kubva zvandainge ndashanda pamba ndakangowana madhamu vane vana vaviri ende havana pavakamboita miscarriage. Papa namama vakadzoka vakaziva kuti ndainge ndavhura firiji. Kuti ndizive kuti vakaziva sei nanhasi handizivi, nokuti mumba maive musina makamera. Ndakadzingwa basa asi nanhasi ndoshaya kuti ainge ari mwana wani. Vatete, asi dambudziko randazoita manje nderekuti karusvava kandakaona kaya kari kuramba kubuda munjere mangu. Ndakazama kuzviita bhizi asi zviri kuramba. Vatete, ndoenda here kumapurisa ndonovaudza zvandakaona. Ndotya zvakare kukana vakawana mufiriji musina chinhu. Ndoita zvakare mubvunzo kuti mwana ari mufiriji vakamuwana akafa here ndivo vakadzvinya. Ndozvibvunza zvakare kuti mwana wani, handichina rugare nenyaya iyi, ndashaya zano. Zvakaoma hazvo. Ndozvinoitikawo muupenyu izvi. Kuda mwana iye vakamupuwa kugana, ungaziva zvinhu zvavanhu. Right, before tapinda munyaya inotevera, ndauya pano kune vakawanda vari kuno kuSouth Africa vanogara vachitodawo mapolisi. Hanzi kune special 0 waiting period kunyaradzo. Hanzi blue tick the waiting period. Sign up for your nyaradzo policy today and enjoy immediate cover for you and your immediate family with 0 waiting period. Handitika vose vanoda kujoina, vose vari joni uno vanoda kujoina nyaradzo, foneraiwo sisi Ivranda. Fonera mubva mati tapiwa nhamba dzenyu naGirori kwanzi kujoinisa mapolisi. Handiti alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makaditete, I've been following your channel for a long time on TikTok. There's another lady aitaura zvakasangana nazvo pamba pakamboshanda zvakandibata because I have a similar story. So my story goes like this. But this last year on 2022 January, ndakasungwa because of my documents. Ndainge ndichishandawo pane imwe hotera mutauni muPretoria so ndasungwa ndakarara one night paCentral. Then the following day my boss vakadhiza mari kuHome Affairs kuti ndibude. Ndabuda murungu akabva ati kuti udzoke kubasa, fix your papers. Ndichakupa period of time to fix your documents. Tete mungozawo January zvinenge zvakaoma. Since murungu asina kunditambirisa mari yaJanuary yese cause akatodhisa more than pay yangu. So handina kuzotambira mari. I tried kukwereta mari kuhama neshamwari, but January vanhu vanenge vakatoomerawo. Tried kukweretawo kuna namashonisa, but zvakaramba kutengesawo mudziyo, but bhaya ndiye akashayikwa. Then boyfriend gave me 2,000 still yaisakwana. Then 7 February ndakaenda kuZim because that was the only last option. Fast forward ndakagara kubva February kusvika muna May. Then I told myself kuti ndombosiya zvechisalad nditsvake basa because I then joined the group reumwe agent. So she posted job. I then went kuinbox kwake ndikatoriwana kuHarare. Kwakutobvawo kugweri kumba kuenda kuHarare zveshuwa. Ndakakomunicata nemurungu up until ndasvika kubasa kuya kuAvonlea Park. Pamba paigara baba namai, firstborn yavo inogara mutauni. He often comes kuzoona maparents ake. Then lastborn anoshandira out of Harare auya pamba paholiday nepama weekend. So ndakashanda zvakanaka. Ndaioffer every Sunday. Then month end ndaioffer Friday ndodzoka Sunday manheru. But before ndabuda ndaitanga ndacleana kumain house makuseni, then ndozobuda ndodzoka manheru. At first ndaibva ndati kupedza kucleana main house ndaibva ndadzoka kucottage ndogeza ndobva ndaenda kulocation kuhama dzangu. I then calculated mari yacho yandaibuda yaitosvika zvekuma $6 transport chete because matax kumwe idi $1.50, then kuzobvawo mutauni kudzokera kuAvonlea Park manheru anenge ava $1. So ndakaona zvisinga make sense. I decided kuti kana ari maSunday pakati pemwedzi ndainge ndopinda mutauni ndoenda kuchechi, then manheru ndodzoka kubasa. But since ndainge ndasvika pamba handinambobvira ndarota. I never noticed kuti hazvisi normal.
ndaingoti kuneta cause vaisada kundiona ndakagara pasi even ndapedza basa. First takatanga kuitika ndaiti ndikabva kumain house ndainyebera kunge ndiri kuda kuenda kuchimbuzu cottage. Ndaiti kana ndakupinda murumu yandairara ndovhura dhoo ndainzwa kuti pane chinhu chatiza chikanopinda murumu yemberi yandairara cause cottage yacho yainge ine 2 rooms. Ndaitanga kupinda mufirst room yainge ine matools ndozopinda yandairara then bathroom and toilet. So zvakaramba zvichiitika. At first I thought kuti gonzo until one day I saw kuti idzvinyu rainge rakaita white. Day randakazoriona rakabva ratiza richienda kurumu yandairara richinokwira mazen'e richipinda ndobva ndatora broom ndichigofa gofa parainge rapinda asi ndakabva ndatadza kuriona. So dzvinyu zvekutiza kwaro zvakaramba zvichiitika every day. So umwe musi ndakarara around 2 am ndakangopepuka kope ndichibva ndanzwa kufamba kwechinhu pamusoro pemba chaiti ga ga ga. So chaiti chikaenda kumapeto eroofing chodzokazve kunotangira mazen'e. So ndakabatwa nekutya tete ndobva ndaramba ndakanyarara. I don't know why chakasenza kuti munhu anomuka chakabva chamira kufamba. Handina kuzorara kubva that moment ndichitya. Then dzakuma 2:05 hope dzakandikurira ndikatsikirwa zvekuti ndaitadza kudaidza ndichinyatsoona kuti pawindo pane munhu pandaitadza kudedzera. Ndakazopepuka nealarm ya7 kubva zvandainge ndatanga basa pambapa ndaisarota hope ndaingorota month end pandainge ndichiri kuenda kumaoff kuhama dzangu ndopandaizorota. Hazvina kuklika mumind mangu but ndikaenda kuoff yemonth end ndainorara ndopandairota. So ndaona kuti masande pakati pemwedzi haiti kuti ndiende kulocation cause ndaichidzoka pabasa same day. Mari yetaxi inenge yakawandisa kubva kuAvonlea Park kuenda mutown ndokuzobva mutown kuenda kulocation. So I decided kuti location ndakuenda month end since ndaibuda Friday ndozodzoka Sunday. Then maSaturdays ndainge ndoti ndikacleana main house ndodzoka kucottage ndorara ndozomuka around 2 pm ndogeza ndoenda kuchechi yaipindura mutown yaitanga na2 ichichaisa kuma6. So I then discovers kuti pamaSundays kana ndabva mumain house kunocleana pandodzoka kuzorara ndichimirira nguva dzekuzoenda kuchechi ndairota hope asi mausiku ndaisarota. Then chinhu chiya chakatanga kuuya pamusoro pemba kuma2 pm. I then became more serious pakunamata. Kuchechi kuya kwandainge ndoenda manheru kwaikandwa maaudio eprayer or prophecy ndonamata nawo maaudio aya. Kubva zvandainge ndanzwa chinhu chiye pamusoro pemba ndakaita 4 days ndisingarare usiku ndichitya kubatwa nehope. Chaiti chikasvika ndaichinzwa kuti now chaenda pamazen'e ndobva ndaita kunge ndakarara asi ndichiteerera ndikangobatidza foni okumuka kugara pabhedhi chaibva chatomira kufamba. Up until one day tainge tiri 2 namadam boss pamba. I forgot to tell kuti murume wamadam aibuda every month kuenda kubasa out of the country. So that day taive 2 ndobva ndati mama pane chinhu chiri kufamba pamusoro pemba cottage kwandorara zvikanzi ikiti dzepanext door but mutsindo iwowo waisava wekiti. I then started kuita problem. Ndakatanga kushaya appetite chibereko changu chakatanga kurwadza. Ndakatanga kuona pamwe chete nekuchenuruka ndichingoshanda ndichirwara ndakadaro. Then one Sunday ndakanoita cleaning kumain house as usual ndikadzoka ndikarara. Then I had this dream. Ndakarota madam boss vadona zvine mutsindo parough floor vakatsemuka musoro nepakati. Ndaitoona mugero mumusoro wavo oziline rakadzika pasi penhova ichitamba-tamba. Then pakabva paita umwe mukadzi akandipa sign nekuti tivasimudze cause she looked powerless. Ndobva taedza kuvasimudza but vakakonewa kusimuka vakazoita zvekupfugama but vaive powerless. Hope dzakandinetsa usingaiti ndobva ndazomuka ndikageza as usual ndikabva ndaenda kuchechi. Ndakudzoka mutaxi ndaipisha nepfungwa kuti hope dzandarota dziri kumborevei ndovaudza here ondorega. So ndaiti ndikabva kuchechi ndaitanga ndapinda main house kunovaswedza ndozonokurura hembe kucottage ndonopfeka uniform ndodzoka ndichiseta table. Ivo maSunday ndaiwana vabika ndozongoseta table nekusuka. So ndakawana vachitopedza kubika mukitchen ndikavaswedza ndikati mama pane hope dzandakuroterai ndichibva ndavarondedzera. She didn't say much. What I saw on her face vakapanika kwakuzoti paya tichanamata nezvazvo. Ndobva ndati mama ndakumbonochinja hembe ndidzoke ndisete table. I then went to cottage. Pandakadzoka ndichingopinda padoshi then asked me hope dzawarota dziya wadzirota masikati here all time dzawaenda kunorara pawangu wakamira kuzoenda kuchechi. Ipapo tete ndakabva ndava nequestion mark kuti why she asked me that question. Why is it that she's aware kuti mausiku handirote. Ndakabva ndanyeva ndikati ndadzirota mausiku. Ndopandakazova neclear answer kuti kusarota kwandiri kuita vane zvavari kuita. Since that night ndainge ndongorafurwa kungotukirirwa kuti sei apa wazodai
sei hapazodai so chibereko chainge choita maon and off kurwadza. Then prophetess wekuchechi kwandainge ndoenda vakabva vati nhasi ndiri kuda kumboprofeta munhu muno mugroup. Ndainge ndiri mugroup yekuchechi. She then said, I'm seeing someone ari kunzwa a strange sound pamusoro pemba usiku. I then went kuinbox kwaprophetess ndikati ndini ndiri kusangana nazvo. She then said it's a big bed yavanoshandisa usiku pauri hapasi safe. She then gave me instructions. Ndikatora mvura vakati ndibate vachinamata. Vakazoti ndikushe mumba yese nepamusoro pemba kucottage ikoko. Ndobva ndaita sekudaro, but chinhu chakangomira kwe1 day chikatangazve. Ndakazoona kuti situation iyi handiikundi. Ndakazonyeba ndikati madam, ndikati mainini vangu vashayikirwa nemwana kuGomo Hospital, so ndinoda kunovaona. Kwakaungana vamwe vokama. I then said ndokumbirawo mari, ndakapiwa $20. So ndichiuya pamba apa ndichibva kuGweru, ndainge ndauya nemonakere hembe ndaisadzipfeka since ndaipfeka uniform. So ndapiwa mari, ndakatora bhegi ndikapfeka everything which is mine. Ndichibva ndanosiya bhegi kugate, chibva ndaoneka. She then said let me go and open the gate for you. Apa ini ndaisada kuti vaone bhegi because ndaive ndakutoda kurova pasi isingachadzoki pabasa. Pavakaona bhegi, she then said ko bhegi rehembe nderei? Ndikandoda kunodzisiya kulocation since ndisiri kudzipfeka. She then said asa uchada basa here? She ran quickly kuenda kumain house kunoudza. Ndakazoona vadzoka pagedhi paya ndakudzibvisa hembe ndione kuti hauna chawaba here. Ndichibva aona kuti hamuna chabiwa. Ndikati ndodzoka, just want kudzisiya pandiri kuenda kurufu kwamainini, ndozodzoka neshoma. Then ndichibuda gedhi ndakaona murume akadongorera nepawindo akanditarisa. Ndokusiya kubasa kwandakaita pamba apa kuAvonlea Park. Ndakazonorapwa chibereko chikapora kozi kumasowe kwandakaenda hanzi vaida kuchitora vopa zvikwambo zvavo. Zvadaro pamba pavo ndairota ndichidzingirirwa neshamu, ivo madam boss vachida kundirova, asi hope ikoko vaisandibata. Ndakatobatsirwa zvakasimba ndokuzopera kwazvakaita tete. I'm sorry nekurebesa nyaya. Notify me when you post, right? Alright, mazvinzwira moganzi ndizvo zvaitika pamba pacho painge pasingavatiki uye vainge vasingaroti. Zvinhu zvacho zvinoshamisa hazvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane makadii tete? Ndiri mukadzi ane makore 29. Ndakakura ndichigara nanatete vangu, hanzvadzi dzababa vangu. Vabereki vangu vese vaigara kumusha, so ndakanga ndichigara kutauni. Kubva ndiri kumagrade chaiko ndaigara nevamwe tete vangu kuHarare. Then pandakasvika grade 6 I transferred ndikaendeswa kune imwe town navatete vangu. Life yangu yandaigara ndichinzwa kuti baba vanorova mai. Dzimwe dzenguva vaizviita chero isu vana takatarisa, vairova mai kusvika vakuita kunge vachafa. Isu we could not do anything sezvo tainge tiri vadiki. Madays andaienda kumusha pamaholidays ndainogara ndichichema nekushungurudzwa kwaiitwa mai vangu. Ndakapedzisira ndisachafara kuenda kumusha. Ndaiti kana ava maholidays ndaitovaudza kuti handisi kuenda kumusha. I hated zvaitwa nababa vangu. I wish kuti dai ndaive nesimba ndombovarova zvekuti. Ndairaudzwa kuona mai vangu vane mavanga dzimwe dzenguva vachitadza kana kufamba. Ndakakura ndikapedza form 4 yangu, but handina kupasa nekuti zvechikoro zvakanga hazvisimo mandiri. I started working basa remushop. That is when I met my husband. Takaonana and we dated for 6 months and we got married. My parents were really happy nekuti ndakarohwa zvakanaka pasina zvekumitisu. Then I had a little sister taisangana kuna baba. Vana mai vedu vakanga vakasiyana. She got married futi and maroro ake akaitirwa kumusha kwababa vangu. So my dad got drunk that day. He started to act up achipopota and all that stuff zvinonyadzisa. So pakabva patanga kuita noise. Inini I was embarrassed nekuti pakanga pane vanyarikani. I got really angry kuti why is he causing drama pane vakwasha. My little sister akanga akuchema nezvakanga zvichiitika. Ndakabva ndaenda kwavaita noise vari ikoko ndikavarova. Ndakarova baba vangu, vanhu vakashamisika nazvo. Mama vangu vakatsama kuti I did something like that chisingaitiwi pachivanhu chedu. But inini I did it nekuti I had anger kwenguva yakareba nekuda kwezvaitwa nababa kubva ndiri mwana kurova mai vangu and all. Handikangamwi that day, vanhu vazhinji vakashora zvandakaita, but funny thing is I don't feel bad at all. Ndakatoona kunge kuti ndakaita zvinhu zviri right, but hama zhinji vari kuti ndikumbire ruregerero, asi mwoyo wangu uri kuramba. Baba vangu abused mai vangu kubva tiri vana ende ndaizviona nemaziso angu. So handichazi ndodii about nyaya yacho, ndoda kuunzwawo kune vamwe kuti vanotii, ndokumbira here ruregerero. Right, I'm not going to answer hey, but I'm just going to say imi ndimuchamupindura kuti okumbira ruregerero kana kuti, but ndoda kungoti kuvanhu vakateerera respect is end.
you earn respect by what you do. Hanzi ukatamba navana especially wema2000 awo no kwai ukatamba nevana vadoko unosara matope. Iyi generation yavako iyi haina kumira zvakanaka, but I'm just saying respect is earned. What you do, the way you behave, you earn respect from your children. Oh, I don't know, you earn respect. Handisi kuti zvakaita zviri right ndoda kuti mundibatisise. Respect inoita kunge mapoints. So the way yaunenge uchingotaura zvakanaka nevamwe, uchingotambawo nemwe zvakanaka, unowana mapoints akawanda. Asi the more yaunorova mai uchifrustrate vana, vana vanoda security. Children, they love security. They want to feel secure. Kuti patiri pano patakagara nemunhu anoti protect. As a father, you are supposed to protect your children. But when you violate them, muchirova mai vavo, vana havachafeel security. We look up to you as a dad. You are supposed to protect us. Wakurova mama, vana vanoda mama. Vanotofila pain yakawanda kudarika physical pain yamunenge muchinstila. In the end, marelationship akadai anozoguma aita seiya yekuuk iri kuenda kukoti musi wa22 tonowa zvofamba sei. Vana baba, Mwari ngaatibatsire. Can God, vana baba, Mwari ngadai vakubatsirai kuti mugone kuva the protector that you are supposed to be, not kuti murove vana nekuharasa madzimai enyu nekuuraya. Mwari, zvino tichaita sei? The other day I was talking to my husband. I said, inini zvino handichigara ndiri single because varume muri mhondi. Zvomene takudohla zvekufa because vane simba. Ende ukatasa karuoko kako nerezirume, zirume rine ruoko rwangu runopinda katu, zirume rikangokubata kudai wafa. Saka pakatiomei zvapo. So I'm just saying kuti varume zvavafane munhu anoita martial arts, anozoziva kuti ndinorova. Hautobvumidzi kurova vanhu because unovakuvadza. So ndozvandiri kutaura. Hamubvumidzi kurova vanhu, hamubvumidzi kurova the weaker vessels because you kill them. Munovakuvadza. Regai kuita izvozvo. Mongosiya macomments enyu handiti right, tokutenai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.